Aman. Ne Maria Bhutsu aman. Ayo chico. Ayo utabate botoro sia Bhutsu sia botoro data se une botoro. Sia botoro pasi yo. Sia botoro pasi. Chico. Ne Maria Bhutsu. Iwe sabasi. Kochi, unapenda sasa nini? Ndokwane ni. Ndako tichera una Bhutsu ngato. Ndini. Atanga kutora ndia. Ameno kuti zvafamba sei. Ndasongona na hamudo. Ukada kupi. Atanga kutora ndia. Kama yango peka kutora. Chimira. Simple question. Ayo itengera kupeka chete. One. Matele Bhutsu. Mira, wanosarudzana mero tantaza. Uyu abuta Bhutsu ndotaka. Yoni pakati kucha kuti pake. Mira ndipurita dzime wayo. Dzimwe taswera. Mira ndipurita dzime Bhutsu re. Mira kuda. Mira ndipurita. Mira ndipurita. Mapana wanu. Mira ndipurita dzime Bhutsu. Mira ndipurita dzime. Akubudisa ime Mira ndiuya naye. Naye izi dzime Bhutsu Ajita. Bata. Ameno ngapedzera. Ajita. Wewe unaye kupi? Iwe yako hii. According to the compatibility of section 2, yeah. I was the right according to section 2 of compatibility, if upon Majigiwa mdara. Majigiwa. Yapera. Bo. Ajina imefutika. Pane ime tokutsvagira ime.
Ayo, watozotake next time. Matazokwana. Aro. Batira kugadzirwa pani pamashure pada kuzogadzirwa. Ayo kadiki adzorerako. Kuna uyu. Anokwana Bhutsu. Pane Bhutsu rinopekwa chinzi kuti pane hakuna. Bhutsu inofana kuwana. Every dog has its day. Mawina tsesere. Every dog has its day. Wonderful. Now to pasi matangura. Vikita matangura kuoni Every dog has its day. Every dog has its day. Dabudambo shingiro bosi. Ayo bo. Naramba, wakatobata bodoro. Naunaweza kumba, anozondinetsa. But my time change. Next time I think it is not going to tell. Ayo bo. I said Ayo bo. Ayo put here what you keep up as Zvinhu zvakawandisa zvamuchapiwa nemashini eshe. Zapereri. Ayo bo. Muchapiwa.